mambo kama ndoka tinoti tinomutenda Rabbi weJudea. Tinomutenda Rabbi weJudea. Tinomutenda Rabbi weJudea. Hey Rabbi, Rabbi weJudea. Hey Rabbi weJudea. Amen. Miteuro yamadesign match vakama ipotse bodo. Nisekuti vanofanana nevaTyphus vakasaluta. Vakati happen haisalupu musananda wasananda vachisaluta Daikoro. Unoona takadzidziswa ngero dzekukumbira. Pakuti mutendi kana pachinge pafamba rima tinodeidza vana Maikoro. Vanoskwatudza rima ivamo ana Maikoro. Vanoskwatudza rima ana Daikoro. Takadzitini tinoti muelova elo mukristu wova kristu musananda wova sananda. Zvino ameno vari kutadza zvavo kunamata munamato watakafundiswa mwedzi wedu wezuva akauvesa waZabrona. Rafaero mambo ndiwo wakambowina hondo yamidunhu reBhiridhaitera. Ndinokumbira utarisane nemhepo nehondo dzemadzinza angu. Unonunurwa nana Rafieri. Ana Rafieri vanera. Nana Ramieri Origadi Nyumeri. Vaholi. Vanotozomoka kubva kudenga vana Jagadieri nana Serapieri. Vanera vekumatenga vanera ukavadanda vakarurama. Zvinongoda chiti kururama zvinhu zvichiri zvinoda kururama nekuti ona kone kuidedza vakarurama. Kune rwuzere kururama zvakanzi naJefferson vachinzisa kuimba kuya. Gabriel naMikaeri rwizi rwekudenga rwuzere kururama. Saka hatigone kuvadaidza tiri timu rekusviba. Havauyi havadairi. Vanodanwa nevanhu vane vakachengeta unonwe hwengirosi nekururama. Ana tenzi vanofamba pasi vakachengeta the 10-year lecture yekwamuzisi. Mambo Silage vakamba iwe takamutenda Rabbi weJudea akambotonga nemuteuro paJudea. Waidzidzisa ana vadzidzi vake muteuro. Waive muteuro paJudea. Nakuchinja bodo paakauya kuno ndewe muteuro. Saka uchiona zikadiwi azvitereke zvinorema kune vasikade kunamata. Vanoona chete zvakungotaura zvisina muteuro. Mutauro usina muteuro inoisi. Mutauro ukamiminwa ukadurutswa kana kutaurwa pakagungwa muteuro unova mutauro une simba sezvaita tsvimbo mutauro pamusoro pegoma. Zvayaita blood diwero blood bonia zvaipinda mumapondo evatendi nekuti zvakanga zvichividzwa zvine muteuro zvinomwe zvishanu. Muteuro wezvinomwe zvishanu waiita kuti mashoko ayo aizotaurwa netsvimbo mutauro ngarava yemazwi apinde mune kudaira mune kunwira muropa revatendi nekuti zvakanga zvine muteuro. Saka uyu muteuro une simba. Munhu imo muhondo tinorwa nemuteuro tichinamata muteuro. Atizotya varoyi pamusoro penyika pano vanovipika nemashavi epamusoro penyika sekuti tinodana vakuriri vakambokurira paBhiridhaitera ana mambo Rafaero nana Ramieri Origadi Nyumeri. Tinodana vana Serapieri nana Jagadieri vanatenzi Daikoro vasananda vevasananda vakasalutwa vachinzi happen haisalupu tenzi Daikoro nevaTyphus veOvington. Atizoneswa bodo nemimvuri yerima tinodana ana Junosio muHoop My Temper wababa akanzi Chinyerere. Unzi tinomuti Chinyerere. Unzi tinomuti Chinyerere muHoop My Temper zvinotaura Chinyerere anzi haataure. Nezuva iri kwaitaura ana Odheni nana Hegeta. Ana Hegeta votaura Chijudha. Ana Odheni vachitaura Chirungu vachinzi vane bhuku reEnglish. Hanzi Odheni achinzi I am Fenswero. I read director. Hanzi Junosio hana chaakataura. Hanzi vaprofiti vakatadza kumuongorora vanoona achipfuta moto vanofunga kuti pamusava pane chipoko. Vachitadza kudzidza kuti anopfuta moto. Kunenge kuri kudzinga mimvuri yerima ikoko. Saka hatidane ndukunduku pamimvuri yerima. Tinodana chaivo vanodhila nenyaya dzacho vachisosvika vachiswatura nyika inoenzaniswa mambo kama inoenzaniswa mambo kama.
nemteuro waive muteura waive muteuro waive muteuro uJudea waive muteuro yoyo waive muteuro waive muteuro uJudea waive muteuro waive muteuro waive muteuro uJudea. Ameni. Nditenzi baba Johani wakanga uri murenjere Judea makanga achiteura muteuro weJorodhani naiye paakateura muteuro weJorodhani zvakapa murumbwana auye musangano reWedding Esper asikobhabhatizwamo nekusikofundiswa kunamatamo. Unaona murumbwana Manuel akachenjera haana kushora baba Johani bodo akapinda murenje rababa Johani marenje ababa Johani reWedding Esper rakanzi nevaprofiti wedeni ebaba edzaurira nyika inamate. Ndiye anototitaurira kuti tinonamata sei. Saka wakaona achitidzidzisa manamatiro sekuti wedeni ndiye akanzi nengoni baba taurira nyika inamate. Ndiye baba wedu uyo baba Johani ndiye wedeni uyo weWedding Esper akafundisa murumbwana manamatiro anoitwa muteuro. Wakaona murumbwana aizoenda kuzvikomo zvimkomo zvemuOrivi waizoenda kuzvikomo achinonamata kuzvikomo zvemuOrivi wainonamata muteuro wainga afundiswa nababa Johani murenje reJudea. Ndinobva ndichiparidza zvakaitwa naJesu muJerusarema. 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 Amen. Mambo kama ndoka tinoti tinomutenda Rabbi weJudea. Tinomutenda Rabbi weJudea. Tinomutenda Rabbi weJudea. Hey Rabbi weJudea. Hey Rabbi weJudea. Ameni. Miteuro yemadesign machi vakamba haipotse bodo. Nisekuti vanofanana nevaTaifos vakasaluta. Vakati happen haisalupu musananda wasananda vachisaluta Taikoro. Unoona takadzidziswa ngero